Manje zvapera. Tinda kupi inini ndini tudata baba we wanhu wese ndinouraya ndati ndinouraya inini amunikoni ibaba trek wakatora mushonga wacho kutiko wakatora mushonga kura nezvaokacha inotenderera mamapawo pawo iwawa Nyoka ishaswe simba, nyoka hiyo musha hiyo ende pamba pako pawana wako nyoka hiyo. Musha hiyo ng'ombe. Ng'ombe ndedzako inga wakasinwa nababa wedzo. Uyu akangwarisa saka ndaida umure anoona pamushapa zvekuti. Ndozvita murume yari mukadzi. Ari kurwara ere munhara? Ari kumwa ropa. Pane chinhu chinomufamba. Dale chinhu chinomufamba paari. Chinhu chinomufamba. Ndiani umwe anofambwa? Unofambwa ngani? Iye uyu ndiye anonyanya. Unomufamba sei? Ndiani boya nepanapa. Haleluya. Ndaona nyoka. Vanhu vanotofambwa. Ushando ndotaura sei? Asi pana padopo kuzvitaurira. Amen. Urikwana kwamo? Haleluya. Amen. Ndaona nyoka inotomushanda, inotomufamba, anotoinzwa. Wagora wakupinda niko. Utaujua niko. Ndagariwa na ndagafiri iko hizi. Wagaziva. Unawari kutamuzika hizi. Atamuzika nini? Ndagasiwa na madi ndakupora ndagariwa nezviri unawari kutamuzika hizi. Wakanya sei? Ndagariwa nezviri ndikafira ipapa panaka ndakazozvisiwa. Wakazoudzwa kuti ndafa ichi pasina zvohwere hwakugara hani. Ndauya pano ndakuti ndinobatsiriwa ndikiti wangu vari kutambudzika. Kana dzazidzawa hawasi kuwirirana. Vakaurawa kupi? Wakafuridziwa kana izvozvi kuuya pano.
sei. Ndoda kuti muwabatsire. Uda kuti wabatsirwe sei. Taura. Wari kuda zvacho iwe wakafa. Ndikuda kuti mundipe simba ndinowisa kuno wakandiuraya. Ndikuda kudzokera kuno wakandiuraya inu wanditsisa ndichisina simba ine. Ndikuda kuti mundipe simba nhasi. Wese akandiuraya ndikuda kuti gore rino handiteere vanhu vangu vari kutambudzika ini. Ndakasiya vanhu vari kutambudzika vana vangu ini. Ndikuda kudzosera kuno vanhu vakandiuraya. Ndati ndipeiwo simba ndidzoke ndinowisa kuno vanhu vakandiuraya. Handina zororo ini. Izvozvi munenge ndomuvi vari kurwara izvezvi. Wada kumuuraya futi. Amwene wangu kungondiwenga. Amwene wangu kungondiwenga kuti ndinogarirei pane mwana wako. Ndowakandiuraya. Amwene wangu ndokumusha kwedu wakabatsirana. Nongo serious ali. Hallelujah. Utaura nemadhimoni ngekutaura nemwana wamai vako ne. Unotodeclare. Utomudza kuti panapa wafumuka takufumuka. Pano wapera. Unozwa uchatomuita. Auraya makasimba madzimai. Unotofa. Utonora ndokutoti zvipere. Ndikasafa manja umurai. Ndiwandishase ndikuda kutozozviti. Ndosara ndinzivani. Erwa wese anouya achindipa zvese. Wana chinhu havo. Iwawo vane zvinhu ndovanoda. Zvino ndakavhasirwa. Chengeta baba wedu mora kuti baba wedu sanga iwe wacho ifa patre nemuri yako ipo maneno Bona ere. Amuni goni. basi sina kwa uchaenda zvakapera zvitopera nhasi una kunova zvaenda zvitopera nhasi Kana masipedza mandigona. Mune makurarama upenyu hwakanaka. Basa rake uyaita basa. Anoshanda but ndinozvitsitsirira. Ngazoke kwauri. Ndinosana kwareba paedu tuwana gari manje upagari. Andisinobata basa rakangadari papa. Manje upagari. Yatomugadzira nhasi kana chipanga afe. Nemuri yake ikoko achakuda patreki watitambudza mumusha. Watitambudza. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen. Berfara kamu. Haleluya. Sambu kamu watema. Sambu kamu watema. Irichina ramu watema. Irichina ramu watema. Irisuma watema. Irisuma watema. I am true Mikairi. Barabama. Barabama. Diani ana baba wakafa wachimati. Diani ana baba wakafa wachimati. Waiwane dare na wakoma na wamina. Risuwa rekurorwa kwake. Risuwa rekurorwa kwake. Kana kutipaka garwa dare na kuchaja fuma. Garwa dare na kuchaja fuma. Rekuchaja fuma. Rekuchaja fuma. Kumkwasha. Kumkwasha. Kutaiwa. Kutihaiwa. Mkwasha ataiwa. Mkwasha ataiwa. Da kuda kupinda mumusha. Da kuda kupinda mumusha. Da wakoma ne waningina. Da wakoma ne waningina. Atishigare dare. Atishigare idare. Kitaure sirango zetu. Kitaure sirango zetu. Yawone pachuya ti. Yawone pachuya ti. Asitiyo. Yamuendesa kumakuwa. Yamuendesa kumakuwa. Zandi shamisa. Diani alipano. Diani alipano. Diani alipano. Diani alipano. Ilipano isho. Shezera kuiba. Baba,